Muse guys, this is Mr. Chalinet Baba Chalo tichiva kamarudzi kwanya pane kasunga nyawani barikuya kanonzi iko mangwana ka piano version anti saka kana achiti runako rwako bebi rwakanditosora ndosaka pai ndakaramba ndakakuzukura pandaikuudza kuti ndokuda dainge ndapenyerwa bebi moyo ukada chinguri ndakuudza zviri moyo bebi sei uchidaro chinguri ndakuudza zviri moyo bebi sei uchidaro unongoti mangwana angori mangwana sei uchidaro unongoti mangwana angori mangwana sei uchidaro. So rako mumairo rati saka rakuwanika payoutube saka mungosimo mungono like mo subscribe ane kukomenda. Thank you guys.